Hello and welcome to this channel. And kana uchiri munyowani pano ibva wasiya like ni subscribe and toda kunzwa ma comments ako kuti unofungei nenyaya, so that pandinoposta mavideo ezviri kuitika muZimbabwe nenyika dzakatikomberedza nedzimwe nyaya dzinonakidza unozvinzwa panapa. Tini mukoma wenyu wamaJC. Nyaya ndoda kutaura nezvayo ndeyagodhi naTendai. I think tese tiri kuiziva nyaya dzema-DNA show idzi. Zvandapika apa ndezvekuti tichizoona Tendai achiti yeyeyeye asi achizogumisira ubatwa kunzi aiwa the alleged father is excluded from the tested child. Zvava zvazotiradza kuti aiwa musikana uyu anga ari kunyepa ena anga ari kufuremera mukomana uyu apa anga aida kutomurova nembama. Some are saying that she's vulnerable, some are saying she does not remember, or some are saying that she was pretending. But what I'm saying is, if you check 70% to 80% of vanhu vanouya kushoku vasingazivi kuti mwana ndewani and everything, mostly mukacheka inyaya dzekuti vanhu vakadanana musango pachishona, hapana kuteedzwa the right processes. In most cases munhu akaita zvekutizira, in most cases munhu wekuti akasangana nemunhu akazongogumisira wangozoti anga achigarisa naye pasina the proper procedures that have been followed. I've not seen vanhu vakaita zvekutorana kuchechi vakadididididi vakapinda through the process dzandozazi kuchechi. I was in Zayoja, and in the church that I'm in, we have that same process whereby the leaders are told itai so, and they follow the processes. After vanobvisa mari aubva watora mukadzi wako ipapo, you have everything has to be known by the elders until the day vavanokuti maamukurume nemukadzi. So what I'm saying is, we have a problem with our society, and this problem iri kubva pakuti takarasa tsika dzedu dzechishona. Ndombokutora ndekuendesei kunyika yakaita seIndonesia, vakabhana nyaya yekuti vanhu ngavapinda panyaya dzepabonde. Right now tiri kuona vana vadiki chaizvo vari kupinda munyaya dzebonde, and nyaya idzo dzekuti munhu akanga vapinda munyaya dzekuti vari kurara vese kana varapinda zvinozonetsa kugadzisa pamberi apa, nenyaya yekuti mapinda muzvinhu zvamusingazivi uyezve zvamusingazokwanisi kuzozvimiririra, nekuti mumwe anomirisa ari kuchikoro, mumwe anomitisa asati awana stable job. Hazvina kurongeka mukati, zvinhu zvamangoita. Andimona. So now what I'm saying is, problem yatinayo as a society ndeyekuti takatokanganisa mararamiro atiri kufanira kunge tichiita. Ndosaka tiri kuzoona vanhu vari kuchengetesana vana, because pane kunyeperana kunenge kuchiitika, pane kusakwanisa kuverifya zvinhu, nekuti kana muchiita zvinhu muri muchivande hapana muchavandirana pazvinhu zvakawanda. Andimona. Like uyu aitovhurirwa gedhi nemusikana usiku. So imagine how many guys vanga ari kumbovhurirawo. Those things they happen. So zvorava kuti tinofanira kunge tichidzokera patsika dzedu dzechishona kuti tikwanise kusolve this issue. I understand vamwe vanhu vari kuti, like mukoma hope vari kuti ngatitei DNA test panozvarwa mwana pega pega. That's not going to solve the problem. It might inogona kungoitawo zvaive zviri nani, but hazvizosolve the actual problem. The actual problem is kurarana or kupinda panyaya dzepabonde tisina kuwana guidance kubva kuvakuru, or tisina kufollowa madue processes. That is a blueprint yakaiswa mutsika dzedu, or a blueprint yatinowana muzvitendero zvatinopinda. Handifungi kuti maproblems aya ticharamba tisingaone. We are going to keep on having these problems because vamwe vari kusangana kubhawa, vamwe vari kusangana kupi, atopedza atoemurume nemukadzi. Hapana due processes that have been followed. So at the end of the day, vanhu vanochengetesana vana vasiri vavo. Funga kuti ndiyo problem yatinayo. Ndoda kunzwa kubva kwamuri, munofungei nenyaya dzema-DNA idzi, nyaya dzekuchengetesa vana vasiri vedu? Chii chatingaiti timise denda iri ratasangana naro, uyezve kunyeperana nekuzogumisirana vanotisana kumatare edzimhosva, and nemitemo iri kuiswa? Toita sei kuti tigadzise zvinhu zvedu muZimbabwe? Toda kunzwa comment yako, and please usakanganwe kusiya subscribe. Tini wenyu JC.